Chizwe mwanangu. Mbuya mukaona ndauya kudai ndiri kutenda mbuya. Kutende zvipi? Ndiri kutenda mbuya zvamakandiitira murume zvese zviri kuita saka ndatouya ndichiti ndikutendei mbuya kuti mbuya makandigonera murume akuita zvese zvandinoda. Sandauya kuti batai naapa mbuya muzoonowo kudai. Asi ndine nyaya yangu yandinayo. Iwewe zviri kukunakira mumbamu zvese hapana kana dambudziko kana mbuya nyamwe ndikada kuti chino ndiri kungoteererwa zvese. Pasara chimwe mbuya 1 hama dzacho mbuya ndodzandakuda kunyanya mai wacho netumwe tuhanzvadzi dzake nevaninyina. Ndoda kuti mundipe mushonga wekuti weganhuro. Kuganhura chembuya handisi kuvada pamba pangu varege kana kushanya vakanganwe nezvake ticha. Mwanangu uyu handiuziyi handugoni kana kuti nditake kuti ndiukupe handiugoni. Wendinoda ngewekuti anhu ese muwirirane pamdzimba. Uyu wekuwirirana mbuya uyu. Uyu wakanaka uyu matondigadzirira nemurume bho. Vasara ihama vaya mataura kuti muzozvisimudza. Aiwa zvakanaka imbuya. Ini ndakuenda regai ndinoona zvandasiya kumba uko. Tienda hako mwanangu uyu handigoni handiuziyi. Alright. Handizokunyeperana. Shuwa mbuya mazvita. Alright mbuya mosara zvakanaka. Wo. Jeshu mwanangu. Zvautaura kuti iwo wakuenda kubasa. Mwanangu enda unoita zvekushanda. Ende washanda. Ukasatarisa inini. Tarisaone zvaita mukoma wako. Havachanditarisi. Kana kundiziya kuti ndinoda kuryei, kana kuti ndinoda kufugei, kana ndinoda kugezei. Saka iwo Jeshu, ndakatotarisira peuri, ziso rangu riri peuri mwana wangu, kuti iwewe ndo paperera moyo wangu, kuti ndo chandichengeta. Hino ukandirasa, hapasina chandichatarisa. Nduruzviziwa chihera. Ameno shamwari yangu dai kasandira siso. Panichishione moyo wangu kuti ngepekuti igone kuchengeta yo. Mara ni situation ndakaona pamashure pawe ndakaona ndakurora iso. Ini zvakandibata asi ndangoshiro daende basa racho ndikango zvandiri kufambira chaizvo ngobuda nimwazvoka. Nyangu ndikasabuda ka izozongotora komana ndozokombavha mutogondoita maringi masho wemunhu tandi mazota ndimboita zvifight. But azvidayo akungotaura akuchingotaura abati mamaka. Noshuira yo upenyu hwakanaka kuti mufana kuona change yazvo. Nekuti pano unongoziya kuti ndakatarisira ticha. Hino nezvakaitika nezvaakatora unozviziya kutaura hunge utoto kutondanzaura watondondo. Iwewe ndiwo ndakutarisira kuti ndimo shuga pamwe ndichatoimwira wapo uri. Rurimi rwangu handichazivi neti. Kukanya maheu handichazivi kuti anoiswa shuga. Saka iwewe ndiwo ndatarisira mwanangu. Mwanangu usazondirasisewo. Iwewe kana waenda kunoshanda enda unoita zvekushanda uchiziya kuti baba hapachisina ini ndakutotaura kuti baba ndimi. Papa amunyeviwa. Ndikaiti zvigadzirise ngekuti tautonoti pangurora iproblem futi. Ungonotaura mukadzi wakanaka une pfungwa zokuchengeterwa mai but rozoita dambudziko mangwana. Ipapo ndinokubata muromo mwanangu. Kurora hasi dambudziko. Munhu akarora mukadzi. Mwari anomupa mukadzi unoda kuchengeta ana baba nana mai. Umwe hadi hake. Saka haisi manikidzwa isarudzo yemukadzi. Mwanangu handitombomuvengiba zvakanyanya. Ndozomboti fungei futi kuti anangu makasi wamurakomana iri. Ticha wangu wowo nezvaari zvacho zvinondita kuti ndicheme mwana. Aya mama andazongochigwinya unamata mungoti namatiro. Munaenda futi kuchechi kana manya yakubasa maSaturday aya moenda wa kuchechi mwanangu. Munyeviwa. Kuchechi munaenda kuchechi. Mechinoshumirawo mechipuwa miteuro yekuti mudino
kana dziri mhepo dzemadzidza dzekuti muzosangana nakadzi asingadi aberekeka mune makuzvitaurirwawo mwanangu. Zvese zvimai zvawakapfeka zvinopenya ndisako usiye ipapo usvike usinaba. Mwamuna wako aripiwe? Ari kumba mbuya. Kuona une kumovha wakamboenda kuchitunga undobatsira. Ndizvozvo mbuya ndakambofamba kwandakafamba. Izvozvo. Ukadzikamisa murume kudzikama chaiko. Wabvira kudzikama ndiri kumuona. Wongu mbuya ndine kwandakafamba but kudzikama haana kudzikama kusvika palevhel randaida chairo. Ndiri kumuona mwamuna wako uyu atiwasha nemapureti nekutsvaira nemunhu. Iwe unoda kuti ateramire kusvika pangai? Nditaurire ipa unoda kuti ateramire. Unoda kuti arekere kuenda kubasa here? Unoda kuti adidi? Taura ndikugadzirire muzvuku. Kwete mbuya, but ndiri kuda kuti arege kana kuteerera hama dzake zvadzinotaura, nekuti ane mamwe mashoko aachiri kutambira kubva kuhama dzake aasiri kuteerera kana kubvuma zvandinotaura ini. Ipapo ndo levhel randiri kuda iroro. Pari pabasa ngaaende kubasa, ngaashande ashandire mhuri yake. Zvunga zvakatoma mhomu muzoti masviki ndakaita mumbari mweya ndoti munhu yachabatika pafoni madhiri obva atodhabwa ebasa ya tati ngarare muharare muno kwendinoziya kwacho ndoda ndiganine kwamukoma ana akasvika ndakatambirwa zvakanaka namukoma anga katoriga maiguru anga sipo azosvika imi chandakatamba ibona kusvika ndakadzimba ipanapa ndakadzingwa imbwa ndakarara mumbari mweya ndarakwidza muna fodha ini zvandakaona hangu sicho chandakaona uko haina ndifunga kuti chiri pamwe pai namukoma. Iwewo newewo haunzwi. Iwe wanga wachaenda nesituation yawakaona mazuva aya, wanga wachati kweshemu kakumbocheru kuenda kumba kwemukoma wako. Waifunga kuti pane paunobatwa zvakanaka. Ndaichadini muharare. Nyakutaura hamunzwi. Ufunga uchiti wainoitwa munhu kwaye nemukadzi uya.
Ino wazviona ka? Ndakana chikutaura vape. Mangwana muchaenda kofuti? Ndi mapa munomboendawo. Ndakakuudzai kuti zvimwe zvinhu munaita mechiona makataridzwa paya imurambe itante. Muri kuendepi? Ari pangu wachazodikana. Anongolewedza udoti pamwe. Uri hama yake. Vana Jeshu munakura. Ndakati munakura ndakasokutaura kuti mukadzi uyu haatombodi nezvemhuri yekumba kunoko. Anoda mhuri yekumba kwake. Saka imimi munokuamba kagumbo ndibatsire. Mune muchiendepi? kuda kuzamawo. Ndizvidi kuzviteerera bezvo. Kushaisha ndakuchimbokutaura mafambiro takaita. Ndenzenda zvinzwa hangu ndizvozvo. Peno. Ameno. Tochinoona kuti zvinodini mberi kwazvoyo. Zvazvakatanga mberi kudai kuti inini wacho handidiwi, mhuri yangu haidiwi. Uchazodani? Ndazvizwa izvozvo. Ngozvipwesa. Ndondotaura ngozvipwesa. Akanaka ndinoda ndimudaidzi. Auye pano asi wewe ndio ushadaidza murume wako. Muzukuru, mbuya. Ngoda kuti taure mazita rake katatu. Zita remwamuna wako katatu. Uchidaidzira katatu. Toda kuti auye pano. Ndimushandira ari pano. Tichaona. Saro wene hana muzukuru. Andi watongozvikwesa. Ndikaonerwa ne. Babati. Unezera ushika kune bhandera kemudzoka katatu. Utaura zvouda. Babati. Unofana kuteerera ini zvandinotaura inini. Zvako zvekuti amai wangu, mukoma wangu, no. Ini ndini ndahama yako Babati. Wazvinzwa here? Ndini waunofana kuteerera zvese zvandataura. Wazvinzwa here Babati? Ndini mukadzi wako chete. Ende hakuna umwe munhu wauchateerera zvaachataura kubva pamusoro pake. Saro wane hana dzikama. Ndakadzika. Dzikamsana. Ndatoda kupa mhiko manje. Andita kuti ungozvikwesa hako. Ndinozvikwesa mbuya. Ndatoda kupa mhiko. Ndinoda kupa mhiko yandoda kupa. Haifani kuoneka ngaune. Haifani unaiwa ngemunhu. Haifani kubatwa ngemunhu asiri iweiweba. Saka ndingoda kuti uchengetedze panzvimbo yakanaka. Ngekuti hapana ngoiona. Hapana ngoibata. Haidhemejeki chero chayaita chakashata. Kaputsawo mhiko yacho. Zvokuti kuzoiomgonora pangonetsa. Ngozvikwesa here ndiendere mberi. Ndizvozvo mbuya hongu. Ngatiendererei mberi hongu.
Ikoenda tungoidini kuichengeta pakanaka mbuya pasingasviki mvura pasingaiti kuti ibatwe nevamwe vasiri idini. Chimwe chandingoda kutaura muzukuru uri panguva yekugeza tirikunzwana nezverutaurwa zvibata zverutaurwa kongu usabate kongu mbuya ndazvibagambira sumuka uende usacheuka famba uende muzukuru. Utazvekutsvaga hembe dzako zvorudzi shaiwa. Amusina safe iro. Bedroom toda safe. Udoidi safe. Today ndo wacha. Udono chaiwo baba dior kwacha panza. Ndo wabatira wacha. Iwe usafarisa baiwe. Yeah. Usafarisa. Baba dior kuita washini pana pa iwo tori uda kuwacha uda kuwabatsira. Baba diwa nozvitira mabasa awo ega. Vega pano. Bambo munopengere bambo. Anditi ndongo wabatsireni. Kwabatsira kuita seiko baba di nyangwe inini kuita basa chawo atondibvumidzi pano. Akubvumidza ufunga tafanira andiriyo nongori busy nechifoni chako ichi. Ndiri busy nefoni boza vazvidika kuti ndiite zvimabasa. Wamba wasume. Iwe. Avatodi kuti ndiite basa. Enda itora izvo washeni yako unovapa unoti wawache. Kuti izvo zvandoda unovabatsira. Enda pavari woti gara nawo kuti baba di ndoda kubatsira ikuwacha. Unoti vanobvuma ere kuti uwache nawo. Chingetoda usudani save yenyu bambo. Iwe usafarisa ukoye panapa kunogara neni sehanzvadzi yangu ere kuti kotonga panapa. Bozi netumwe tuma statement twako iweyo angu handichawirirani nemi. Bozi mune tumwe tuma statements twamunobuditsa twandisingachanzwisisi panapa. Saka inokumbira save ndashasha. Aiwa koruta kuti ndogara pafoni chichi wakwedza kuda undipa mutemo pamba pangu. Ko ivo vamuri baibo. Ndiri pafoni izvi saka ndozvanduti tora hembe dzako nopa baba D vaite. Saka bamba mutonyaro bambo. Kunyara chiko na iwe. Alright. Kokurudi kana kuti anhu kana anyone akasvika uchiona badi echigeza washeni apa anoti ndozvandambokubvunza iwe angu kuti makauya pano kunogara neni here sehanzvadzi yako kana kuti wakauya kuita kutonga kuti vanhu vanotini nganoti iwe baba D wandibvumidzi kuita basa iwe wazvinzwa haadi kana kuti ndiite chinhu kana kuzvibikira kapi yangu yeti haadi unomona tanoita zvinhu zvake akapedza ibaba kusuka arida kunonzi kudi kusuka maplates inyika ipi saka ngekuti murume anoita basa mukadzi akagara iyo kana zviri kunetsa ndatitora hembe unokandira baba D apo vanowacha vega havadi vanhu vanoita washeni panapa kamusuda nesafe dzenyu mongogara ndichatenga yangu zviri zvekutoti safe chautopedza time because baba D ndiye ari kuziva zvewasheni safe ndichabuditsa nenguva yangu. My D. Wati?
Uyai pano zvemaiti. Kochi. Ha? Chodonetsa foni yangu. Yendepi. Chiundedzire. Ko iri nderenyerere maiti. Baba tindo zvamunobva maita kukanuka. Ipendira mama iro. Ipendira mama muzvitoto waripo wachai. Antira ringori muwasheni. Wonderambuya. Aishi. Ndinechizviziya mani kuti iri anisati ndakakuona makaripfeka raita nyama. Handina mapenzi akadaro. Iri bondo zvinenge chida ngobvunza chete. Ana tsvina zvakanyanya ndi. Ana tsvina zvine tsvina stere. Ruradza kuti rakangwa zvina tsvina. Rangopfekwa one day. Baba D. Ndiri kuyarika ndimboenda ndinoona uyu gururu wangu uyu hanzi ane muchato mangwana saka ndokwanda kutogana. All right. Mundipukutira mapusha angu. All right. Mama makaita basa makauya makationa. Mufamba bho. Shuwa here mwanangu. Munofamba bho. Mufarise mudhara muodza kuti matisiya tiri right. Muodza kuti baba D bho zvoti. All right mwanangu. Munongowafarisa. Munowafarisa mama. Zvakanaka mwana. Wafarisa. Ndiye aenda kupi maonana naye? Amene kwaenda kutamba uka ndamuona ini. Anogara pasi here. Angova D. Wizve muperekedze mama. Saka mama zvataita manjika mawagadzirira zvinhu zvavo mama. Zvinhu zvamama. Basa shuwa. Aiwa mama zvinotendwa here. Zvinotendwa. Kuti zvirambe zvingowedzerwa. Munongotinamatira kuti zvinhu zviwedzerwe. Moya motora zvapera. Moya motora. Ndito zvatakangotaura. Handimboregere ndomuna mato wangu wokutanga. Zvinaita shuwa maita. Bata zvakanaka mune mafuta anopwanyika. Ndenda kudina imi anko adi munongokomplena. Mabhotoro emajamu aya anodonha. Aiwa mabhodhoro emajemu nedovi taizvisemozvo zvinozopwanyika. Sai unobata zvakanaka wosiya mama wakwira. Mufambe zvakanaka. Aiwa musare musha. Aiwa zvakanaka mwanangu. Zvakanaka mwanangu regandienge. Chitakura zvakanaka. Chisimudza zvakanaka. Mungati Maiweza kurunazve. Unaona kuti putsira zve. Zvanani chifamba. Chifamba uende nazvo. Angova D inyope chaipi. Zvekushanda zvinotomunetsa chete. Mama uyai kapa tinzwe mama. Mugara apa mama apa tinzwe. Hey. Sorry mama, swedera yenyu papa gara yenyu padhuze apa mama tinzwisane. Swedera yenyu apa mama. Tinzwisane zvakanaka. Papa. Pachipamwe mama. Sorry mama tazenge tine vaeni. Tazange tine vaeni saka nyaya dzacho dzabva dzawanda. Nyaya dzacho dzabva dzaita kunge fanika dzawanda. Ndanzwa paya mama muchitaura paya hatina kuzopedzisa kutaura nyaya iya yakapaya. Munge muchiti chii paya mama? Nyaya ndauya nayo mwanangu ndeyekuti kumba hakuna kumira zvakanaka. Gomo rekwamuranda. Rakadonha matombo. Saka imba yakabva yarohwa. Imba yarohwa. Lucky enough nekuti takange tiri pataichitsvaka zvihuni tiri. Saka takazongonzwa kuti kuzoda kudai kuona chutsi. Namusa dombo rikaroera pane rimwe zvinobva zvaita chutsi. Kudai imba yatodonha. Mwana wanga andinawo kuhuni. Saka hapana kana chatakasara nacho kana chimwe chete mwanangu. Kana chekudya hatina kana chimwe hapana. Ndozviti kutogara kwamuranda. Masabhuku muranda. Ndoko tiri kutogara. Zvinoitika muno muZimbabwe here zvimama zvamuri kutaura zvino? Matombo anozungunuka. Ko imi wacho hamuna pamakambokuwarawo kuti tione kuti zvamutaura ichokwadi? Handina kukuwara mwamurora. Handina. Asi kana mune henyu kwekumbogara kwaSabhuku munomboramba muriko muchisana kuvaka. Kuvaka nekuti
Handina kana pendinombofungira kuti izvozvi sabhuku anga rutoti ndane 2 weeks ndiine mimi makuda kuti muchienda kune mwana wenyu munotaura kuti muchengetwe nemwana. Saka munoroti 2 weeks idzi mama vana tete vese nana Vamwene muri ikoko? Tiri kugara ukoko. Ko dzimba dzemapango handide izvizvo Vamwene vachitema mapango ana tete achikanya dhaka rekuna maimba ekuti musano kugara. Mazuano 2 weeks vanachigara kwasabhuku. Mazuano kutema miti midondo muve havabvumiri. Asi mama nditi uyu mukomana aripo here Joshua ari kuiteiko mama kana ari pamba pa? Joshua akada kuendawo kubasa akashaya. Oraiti zveema maramba mama komidhindwa. Kuchuru chiya kwakurova churu morova mudhindo wenyu 1 room mombogara 2 weeks muri pasabhuku kana ndiani anoda kugarirwa pamba pake 2 weeks. Muroora ndingachazvikwanisa here kuti maoko angu anorwadza ndingachakwanisa zvikuru zvokuti ndingadhindo imba here. Asi ana tete wakadzoka usina varume varipo zvepamba. Anti vakadzoka vana varume vane vana ipapo Joshi Vamwene Joshi varipo. Anti akadzoka nekushaya basa ndiro kabasa raanenge akapuwa naMwari iro rekukuvakira midzi. Saka zvangu zvanyanya kurema sezvakaini here nhai mwanangu. Andizivi mama maakuti isusu manje mama nawe iri kungonetsa chete ndeyekuti kuno kumama kutauni mama chinhu chese chaunoda kuti unge uchidya unenge uchitomburitsa mari. Izvozvizvi tine chiro here mai? Hatina chinhu mama izvozvi. Mukataura izvozvo henyu hazvina hazvo basa hazvina hazvo Mwari ndiye anoziya. Munondiudza kuti munonditaura kuti hanzi hamuna chiro. Ava vabva pana havana kuenda nesagiti. Havana kuenda nesagiti cha? Havana kuenda nesagiti. Havana kuenda kombeya. Chimboitai. Kungoti ndati aiwa havana kuenda nesagi here. Hamuna kuvaperekedza nesagi here vakaenda apa. Ambuya yako ticha. Chinonetsa ticha hona mai kuva kufananidza. Ko kana mama wakatisira mari yawo yatakavachengetera yekuti tivatengere. Muri kuziya zvine zvichiitika here mama? Handizvo. Nekuti zvakutenge imimi tiri kunyima yava tiri kuvapa. Imuruza kuti mari yekutenga zvinhu izvo zviyabvepi here munongomhanya kugadzira. Mungadi vakabara. Ndo vakabara. Alright mama. Saka inini hangu mama ndaida kumbomhanya uko inini kuti mboifambise zvangu nyaya dzangu dzendida kufambisa. Inini mama zvandakuchiita manje ndezvekuti ayo zvamataura mama ndazvinzwa ndichachiuya kumba. Ndinouya. Ticha mwanangu. Ndikakunyararira zvinenge ndinoenda kuroya. Ndisingaroyi. Uri kurirangarira here zuva randakauya ndichikutaurira kuti kumba hakuna ufu. Ndikakutaurira kuti kana sauti inowa chaiyo mumba handina. Asi ambuya yenyu futi mama apa grocery vaenda. Nhasi inini futi ndauya. Ndiri kukutaurira kuti dzimba dzedu dzakaita takaburirwa nenjodzi dzakati inga. Zvese izvozvo hamunei nazvo. Ndakanyanya kukutadzireiko nhai mwanangu. Ava vanongedzera ndo mai vakoka. Inini mama anditi mama musha mukadzi mama. Wow. Anditi mai dzindo Ini siyana nekuti mai dzi. Imboitai. Chimboitai. Mumaidhi wadi wapinda papi. Chiva vapidhe istere kimbuya venyu. Mai dindi ndarongedza here giro. Andi marongedzana. Sano venyu vakaningikira. Zvako mwanangu. Handiti waperekedza vaine grocery. Inini kuti nyarara ndinodzienda unotamba uko. Moyo wako wakashinga mwanangu. Mama aiwa. Angwadzi ende munotora dzia auya mama guest. toita ngetakukandidzana masoko. Tikandidzani idyai newe muri kudya navo. Ini ndakaziya chekubara. Ndakabarira vamwe. Unoti kuti ndakabarira vamwe. Unoti respect. Ndambotaura here. Ndiri munhu here pamberi pako. Asi mayako chiryai. Ndazvinzwa mama. Iryai. Imi chipu muri kundituka mama. Iryai handisi kukutuka. Pamba pangu muri kundituka. Alright chipu waikane mwana wenyu wacho. Ini mambonidzi wachibuditsa shoko here. Hazvina basa. Waine mwana wenyu. Ndinochengetwa nasabhuku ndinochengetwa. Achandichengeta. Ishe muranda achandichengeta. Tazvinzwa mama. Varida kutoya kumusha munonanga kwasabhuku. Ino maiti vanendepi ndineendepi. Mwana wangu akauya pano. Ndinouya kani mama kumba nayo wakoma. Hazvina nebasa rese itai. Ndizvo zvamakajaira izvozvo. Maiko vana vacho varongedzera. Inini handina chandakabara. Ndakabarira maiko uyu ticha uyu. Ndakabarira maiko iwo kuti vachidya vachiguta. Chidyai muchiguta. Handi ndo zvaunoningikira zvawakakomborerwa naMwari wako kuti inini ndobarira iwewe.
Chizgai, mako zvana nekusagizvizvo vari kuenda kondya majemu amachira nemadou. Iwe wandipechi ozvidadzoka papati sepfunde. Asi unozoyapetika. Taura chamwari dobuda panzei. Wandididza kutanga kuti ndoziya chi. Taura wati. Momza androwadza. Momza Zomaita apa zinaona. Papi. Ibaba zomaita apa. Samrudi mateta zvinhu zvine musoro. Because ukona isusu tatine saga. Anditi. Momza itova tavarongedzera. Ubvaenda nesake. Auzaziri maziso. Anditi. Ubva garapo. Ndazongosvika munyaya chepakati. Anoziva kuti zvatangirepo. Asi ndaona maexplainera aitaka. Atoratidza kuti kumboko zvinotombomira zvakanaka. Then on the same time ungangodai rako kudaro hazvinazvo kukushatira nhasi. But ndiri kuona mangwana tichapinda pfumvu. Cause pachaitika kana dambudziko rinozoda momza mukata. Medi ndibatisisa. Ungandiratidza ko attitude hanangu basa nazo but indiri kutongotaura is on my own side kuti ninangu anofila. Dai momza tango wati pagrocery iro ratapa mchemberera. Taona anditaona twasvika tengo havuriro kana shoma. Because unoona chi. Mai wemuruma. Ango andi makarurana zvangufana notato mai edu. So tongofana kuva treat with the same semaitira tinongoita mai edu. But apa tinoratidza rudo baba. Ende zvatoratidza kuti hatinombobatana because wewo ukaona kuti tichisiya momza edu echienda handiti uenda nemasini but momza ungoenda wasinana nechini. Ndazvinzwa angu. Indi unobva wazvitora kuti serious. Uri mwana mudiki dzine nyaya dzaunotaura dzidzesera rako iwewe. Iwe unongoziva kuti mai ava vakava. She's very dangerous mukadzi uyu. Ndotya kana kuvapa zvinhu zvangu what if zvikanogadzirwa kumusha iko. Wakazviziva sei? Iwe havadi kana undiona kumba kwavo, havadi undiona kumba kwavo asi zvinhu zvangu ndo zvavanoda. Andivapi chinhu because indototya kuti zvinogadzirwa. Unovapa mari yosvika yogadzirwa ndozoita sei? Dzimwe nyaya siyana nadzo dzidzesera rako iwe uri kushaya chikafu here. Unaudya? Ndayanga chitemtemwe zvichazoita problem. Problem yeiko inoitika iwe shamwari ndane makore nemurume weyi. Iwe kana waneta nokugara panapa go back home. Momzi waenda nhasi udzokera kudheni. Zvapera unoswera uchitora nyaya dzisidzesera rako zvine inewe. Nyamwe zvikanetsa shamwari tozvigadzirisa. Totsvaga vamwe futi vanogona kugadzirisa nyaya idzodzo atimbovadeidzi. Tinovadeidza kuti vadii? Vadii? Kana iwe unotadza kugadzirisa here kana baba dhiwa wakanetsa? Zvakanaka. Ndizvozvo sha. Dzimwe nyaya dzisinganai nazvo. Ndazvinzwa but hazvisi kumeka sense pane zvese zvawataura zvawandidedza. Ndinofunga kuti utodedza dzimwe. Kana unoda mari tore mari yekuenda kubhora nadhiu. Tora bedroom mangu. Zvinhu zvese hazvimake sense kwauri. Ndatitora mari bedroom mangu mende kubhora nadhiu mutenge zvamuri kuda. Nyaya mari inyaya yamai watasiva chienda. Uchimbori nenyaya yako here? Ino hangu zvandibata-bata. Iwe kusati kwako hazvina kubata-bata. Because unooneka I don't care attitude. Aizi nyaya don't care attitude. Tataura kuti inini handiri kuti mari yangu ishandisirwe mushonga full stop. Kana usingazvinzwisisa uzvinzwisise. Ko alright baba dhiwa wacho adii kupa mai yake mari. Wazviona angoramba akati tusu. Anovaziva mai wake. Anovaziva kupi unofunga kuti angasimuka sei iwe uchimutaurira zvekuita. Ndomutaura zvekuita. Autauriri baba dhii zvekuita. Ko iye handitaurirawo zvekuita. Kupi? Utori nemhepo nenhandi? Mhepo dzei. Aren't you the king of the house? Thank you very much. I'm the queen of the house. Shamisira, chapera. Shamisira. Tiko zvemkwasha wangu baba D. Baba chirere zvakanaka. Baba D. Maji wako. Ndauya mai yako baba D. Odi mama. Chiko mwanangu. Ndidaidziriwa mai wangu wakuvana ini nangu ndofa were. Chichanetsa zve. Nyaya iyoyi mama ari ngoti deidzai mama wake deidzai mama wake. Mama wacho tokaona kupi pana havadi kuuya. Ndoitawo sei inini mama. Haasi kurega kuuya nekuti kwanza hadi kuuya. Ngataure chokwadi. Let's face the truth. What truth are we talking about? The truth yacho yarutaura ndei. You are listening the situation sha. Kana usina cho mama. Chiko chiwo kuti chiwo futi wewe. Amumudziera anongotaura zina nebasa. Taura zvako iwe mwanangu. Ndinodzirewa mai wangu. Uyu munhu ndakutaurira kuti munhu ichazotinetsa mangwani. Wakaenda kuchipatara? Ndakaenda naye mama akapiwa mapiritsi. Mapiritsi andikamupa ari kurutsa. Ndikamupa chino chikafu icho zvane 3 days. Full of
inokuita sei komira nditaure kana kuita zvimwe zvinhu mama imustressed but zviri kuita mwana wenyu ameno zvaari sadaroba iwewe sadaroba chako ona kurwadziwa anamboaplay kuti baba D varwarini anamboaplay kuti baba D varwarini ndise yangu kuna mai wangu kana muri kurinetsana ndise yangu pano ndo zvaari kuita mama ndiendesei kuna mai wangu ndiri kuda mai wangu izvo zvezvezvi pamwe maike pane zviri kuitika baba D chiko ino mwari wacho uda kuita seko mwari wacho ino chichararama seko mwana wangu baba D motendora macho mama nyeto apano regaitutaura zvekutaurawo apa wataurawo zvine musoro mama ini kuti ndiendeka azviiti ende kuti ndisiye baba D akadai azviiti ini chendei munotora mai wacho vauye kuno vaone zviri kuita mwana tomutakura sei andigoni kudhiraivha mota ndiye anodhiraivha ndodii inganosvikika anosvikika mama mukaenda imimi mauzotongesa iwe takudza kuti nyarara kare iwe chinyara tichitaura nasisa kuti ione kuronga zviro kwazvo ngatichienda mai mushongurodza murume aiwa ngatichienda todaidza mai wake chiragira tiende baba D endanogeza uperekedzane namama pane zvako zvauri kutitaura baba D takutodaidza mai wauye pano ndaizirewa mai wangu kamataurini mwana wenyu ambai mwanangu ambai andiurayi yangu weni ndiurayi musino makawemi achiwachisa murume wacho animuvona zvazvakuita aiwa kuwacha kune basa rei kwanditi zvinongoitwa ngemunhu wese maikwa ugaidzika rudozve saka iwe ruti kurwara kwauyi kuwacha kwake here niwe maitiwe navambata zvakanaka aidaisimbodaidzaambai takurebesa nyaya itega saka kuti kuwacha here iwe murume wangu anowacha kubva kare iwewe ambai mwanangu izwaka maiti ambai ndiri kunzwa kungenda zviitira tsvina mama atozviitira munhu wenyu uyu ndiri kunzwa kungenda zvitotera azvidhotera uyu handisi ndinotaura ka ndiwe zvemwanangu unotaura zvo aiwa handiti ndochokuremekeza so sababa zvo ndo watogara chidanho chababa wakozvo iyo ambosarire brito wacho adiyawo yataura ega nyaya yake handiti zvichaita here mwanangu kuti achisiye murume akarara ega uko aoita zviti hazviita uri kurwara kamukwacha wako uya ndaikutaurirai mumazuva aya chiti brito uyu zvaanoita murume hazviiti ba musoya makamubvunza ichiwachisa murume wake ubva kutaura ichi statement chekudhako mubva mangobvumira zvinongoitika mazoni ndo zvapo kuti murume unoitawo basa remukadzi mukadzi achitawo remurume kuirana kwawo mumba mavo mwana hakuzombowirirana kubva musoya ndauya ndaimbomutukana naye briti nenyaya yemukadzi wake briti unoshupa izvo ndo zvakatuma imimi ini ndangokuperekedzai bcause mamusuruziya kuti ndekupi ndakuperekedzai tasvika kundi munotaura ini handisi kutaura chinhu Ogogoyi. Chikai. Ngathindemba. I'm sorry. Makati kwachera. Romana. Tiripo yedu. Wakadiko kuno. Nemhuri. Kurinane. Aiwa tinotenda. Munokorere mai. Ndipo makadiwo. Mai ticha mkurunga iwe. Maona ndau ya panapa. Ndaurira nyaya yemwana mukwasha wangu uyu. Ticha uyu babati. Miri yake yarwadza. Arwadziwa chaiko chaiko. Ndakuti ndichisvika unatereka ndimboonawo vana. Svike hazvisi kuita atondudza kuti atone svondo achidini achirwara ndati kuti iwo uende mwana wangu rega ndidini ndiende usara wakachengeta murume nekuti arwara saka ndandauya kuti
ndikuti tisimuke tese toonesana tende tese tonoona chinyi mwana arwara pamwe tingamuendesa kuchipatara tiri pamwe chete. Ndizo chete ere zvamauya nazvo ndo masoko enyu chete minawo. Masoko ndiwo iwo wandafambira ndo chikuru. Ende chikuru futi chimwe chaari kutaura akandorara kudaro zvezvo ari kungochema mai vangu ndidaidzirewo mai vangu ndoda mai vangu ndosaka ndati rega ndisimuke ndiendeyo ndinodaidza mai kuti auye kuona mwana. Kana ndirini chaicho chaiye mai vakabara ticha tsoka dzangu idzi adzisimuki kuenda kumba kwenyu iyo manyanya kushayaiko akafa mashayei mungataura zvenyu zvemungataura kana kuuya kundirekera musoro zvakaita sei kana kuita kusiririsa nhasi makuda kuya muchisirisa kwenyu kumusha kwenyuku hakuna makuwani ndogora mwana wangu inono ndatanga mumusha menyu momomo warwara makuti haachasimuki ari kudaidza kuti mai makupuma inini uroika inini ndati makundipuma uro ere kuti inini ndakauraya ticha inini makuuya asina kurwara makadi kuuya kuti atamboya kukonai magorosa marya maguta imi kana musina bhokisi endai motsemura masagaya maitumirwa pamwedzi pega pega maitumirwa grosari endai motsemura masagiwa wani modini mosononidza moviga ticha kana maona zvashupa kana mvura ine nemvura hazvina nebasa rese izvo zvezvo nhasi vakuya kuti ticha hei mwana wenyu arwara kudaidza kuti mai ndiwe mecho iwowo ndiwe mecho hairya magorosa ndakarya zuva randakabva ndichichema pamba pako iwawo chitonga pako wakadai mukwende yemagrosari wakanga uchitipa mai mwana munobuda pamakumhanya ishi maita zvekutamba handinzwa roba inini kuda kuti mwana wangu nhasi vakuende mwana uya makatunga mudzana kuti makambodi kusvika pakanaka musaida kundipa pfukwa imi mazwa musandipe pfukwa ishi rambai makagara ipapa rambai makagara ipapa saka isusu tirugarire pana rambai enderezve mwanangu handiti ningigira abuda ati ari kudzoka here ndingangobudawo here mwanangu hazviiti imuri wana mangudira aitapa munoti kubuda kwekuti tiruwirirane tinofira pana makaona kuti jeshu hapana ndosaka indandisipo ukona nyaya nandichiyeraini anditi zvakutakufanenini uyai muone kuti napi mwanangu akurwara nhasi kwakuita zvakutamba nenini mazendozichiyeraini uye zvakaona